تاوريراي تشوكواي باتشانغيراي باكاسانغانا ناماري اكابا تاوريرا شوكويت كوتي جينيريشن ياكويا تشانغيراي وواغوين او تشاتوكا تشيتشاغا ويتشيديك انو فانيرا كوتي اميريا because any vision you know kira ichenda mbere sonya yeyo yo haikona kushamisika nezvayo anurwa nachamisa arwa namwari yezvo zvikona nyika yese iri kuchema anotaura zvemavhesi munei nazvo ari kutaura zvemavhesi kuti zvinamwari zvinhu izvi muri kumborwa zvenyu muri kutowesta nguva muri kuona vana vaisraeri vachibva muegypt vaifanirwa kuita 4 days the journey kuti vayambuke but zvakavatora 40 years each day yakavakosta 10 years chikonzero kusanzwisisa nokuti vamwe vaifunga kutarisa kuti wakutibvisa Egypt tadya makabheji nerepi nechichi zveshure ava vanhu ndainzwa vamwe vachita chamisa vasati akwana kutonga nekuti mwana mudiki at 46 moti mwana mudiki an advocate for that matter moti mwana mudiki saka muri kutichi ndakafara musi unoyu vachitsanangura pamusoro pedifference yelawyer and an advocate makaiverengawo they were saying kana achinzi advocate munhu akukwanisa kuenda kunomisidzana nemajaji achitaura zvemadira achi zvinonzwika but lawyer is a preparatory lawyer anoprepare advocate kuti aite zvinhu saka isusu tiri kutarisisa ka zvamunoona takamira kudai izvi hatibve kuna chamisa because muva nai muri kuona muono une mukomana uyu sauro akarwa nadhavhidhi waive mwana airwa naye but muone zvazvinoita vaitandaidzana the whole day sauro achitiza no mune zodzo imi vakuru handigoni kurwa neni ko munorwirei neni but nguva payakasvika